Right. Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirari 263 pano pachake ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that pandinoramba nchidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Vadikani ndamboposta video rekumashure kwevidhio rineri ividhio randaposta papachitaurwa kunzi maoffices ana Wycliffe Chivayo apiswa. Zvisine pane video rikutendera mastreets esocial media vichinzi mota yakapisirwa pagedhi peofisi yaWycliffe Chivayo ndauya naro pana pathis YouTube channel ndo mutauro wazvo zviri kuitwa. Saka mota yanga ichibvira moto ari manheru. Uda kukesera video apedza kuona video endo ndo pic rikutendera mastreets esocial media remota iyoyo ichibvira. So uda kuisira video ro apedza kuona video ro pane video remurume ane ushingi wandishamisa. Ende murume uyu zvaizvozvi so video rake riri kutrenda mastreets esocial media after ataura mashoko aataura. Ndatimbone this video randatanga kutaura kuti mota yanga ichibvira ndatange kuona video. Tuma gogo kwauya zviya pagedhi yapya pagedhi pedu isusu manje. Next update ividhio remurume uyu wandiri kutaura. Pane pandichaitaka kubleya pandichatopa vhara and then vandaisai audio yezvaataura. Ende vamwe vanhu pabackground pavidhio vanga vachiti uyu haadzoke nemashoko aataura. Ende mashoko aataura handigoni kumataura inini nemuromo wangu. So atotaura akabatwa nemapurisa ende anga kutorwisa mapurisa anga akamubata achita zvenharo zviya zvekuratidza shungu, zvekuratidza shungu ndozvaanga achiratidza pavidhio ipapo. So da kuisa vidhio rake, wapedza kuona vidhio da kuti ureact pamusoro pevidhio iroro uchitaura zvaunofunga mucomment section. Ukomenda mahara unokwanisa kujaja nyaya uchiti unoitongawo sei. Mapurisa aripo here kumusunga kwaaitwa. Da kusiya muchiona vidhio, mapedza kuona vidhio mutaura zvamunofunga mucomment section. Inisati rari ndafunga kutiza muri kuonera mavidhios aya muri kupi? Yeah. Vachita basa rekutora goridhe remunyika medu vachiisa mune dzimwe nyika. Pamwe pamunakagwa. Iselusi uyo akati ngatelusi. Mina no